ko unotadzane kutunda ini ndiripo ukada kuita kuyamwiwa ukada kuita kusvisvinwa ukada kuita dog ukada kuita kugarira kungobhadhara chete wafunga hako unenyere musagare nenyere ndiripo guys tinokutundisai ndobasa rangu to make sure kuti you guys muri kutunda muri kunakirwa andide kuti mugare nenyere weyai ndikutundisei vese vanoda kukwirwa vese vanoda kukwira amuhee kuzokukwirai nekuti ndokupei movha makwira zvenyu chenyu kungobhadhara yes there is nothing for free kungobhadhara wotorova zvako gambe rako kana kuti wotobhadhara wotokwira zvako available in Harare. I have all your sex toys. It's your girl, your favorite girl. I just see.